Saka imimi mukwasha muri tezvara here? Ndiyo nyaya iyi yandati ndikusamunei kuti Sasuyu ari kunzi haipo. Ende doctor vaya vakauya nezuro vachiti vachaita ultrasound vacho vada mari yacho. Ini handingabhadhare mari imbwa yenyu iriyo yakauya pano. Munoshedza vaMugabe. Eh, munoshedza vaMugabe. Hapana vaMugabe apa. Ikona nzvimbo yangu haichaparticipate sasaimbojamba. Ikona zvese is just lying down like this. Ah, ari so lazy. Mazuva ano ari kungodya mazai aidya dog food iya haachabati. Briski wenyu akauya akaita nini. Ikona izvi mukabata chero dumbu rake temperature. Uyu uyu doctor Aiwa, eh, rinda 2029, but sasi sorry. Hamindi naye asi munongofanira kungo. Hakana kana tumazama apa. Utu twakabuda utu. Oh. Tumazama tuti mbwa yakura. Hayi, nditokuti mbwa yakura. Pandakauya na Brits asi ndiye aitotevera take take aitoda aito. Bata idumbu iri riri kupisa vanhu. Aitofamba ne reverse. Ha ndina kuzvifarira. Asi asi aifamba ne reverse. Aiwa kana aitiza sasakatiza ah. Brits yaingosvetukira sasakatiza. Aiwa iko nezve mondipa mari yeye akataura doctor. Akati chii Susan? Akati 400. Ebo. For Ah, ah. ultrascan. Eh, akabuda akabuda aine todedza mavamugabe. VaMugabe havazive DNA. VaMugabe vanoita DNA. Ibati imbwa yako kunhumburisa imbwa mwana uyo Ah, achiti imbwa. ndine stress ufunge. Toenda Ndine nako. stress isingaiti imbwa Toenda yako nako. Kanomboda mari ikoroora yacho. Useless. Kanoroorwa mari. Monobhadhara toda kana motikari chaiyo. Ah. Because mwana iyeyo anga asingafanirwe kudaro. Mbona? Mwana wangu Sasi. asisina kana mufaro mbona? Ko kungovata kungodai munhu zvaanga asingamboiti kana kudii izvezvizvi. Huh? Ah, Brisk wenyu wakandiparira. Ah, ah. Susan akati handichadi kuona Brisk pano. Handidi kuona Brisk pano for any reason zvenyu. Don't even handichada kuona zvibhai handichandishira mwana wangu neimage. Kune zvimwana weta mimba ari mudiki kudai muchiunza Brisk kudai. Yakambokomplain here sasi kuti Iko nezvi sick kana kudya haichaji ndine stress isingaiti. Anozvara labor iyoyo angaburitse mwana iyoyo. Stress yekutoti Brits haapo. Ah, ndikuona Brits pano. Todzosa Undipe Brits. 400 yeultrasound. Tikadzosa tikadzosa Brits. Sasi. Sasi nditezvara ndotezvara vako ivava. Eh, toenda. Pamwe kune mazispace. Ndiye muridzi wawe boyfriend yako iyoyo. Eh, antika sasi. Ah, shuwa imbwa yangu kuita stress zvezvizvi pangodai kuvata, kungodai handifanana nachisvinu. Ndipei mari yakarehwa yeultrasound. Susan anouya achitora Susan. Ndipei ndozopa Susan. Ah, ah, hakuna, hakuna. Komoni imwe handini mai. Unoudza Susan kuti ona ndibati. Ndomutsomutsa. Susan akatanga kuuya pano after 2 weeks ndo vandangomutambidza. Ko munoomera chii? Tsomareke tiripo, handiti mapapira. Then tiripo. Ndoyana Brits wacho. Ende the same because tone. Kuomera here? Tone zvaitaurwa masuri kwacho. Hanzi kwakupisa. Ehe, ene chibritsa kwacho kanenge achitomhanyisa nereverse. Kanenge achitoda. Ah, munyepera Brits. Brits is a puppy. Ah, He's 3 months old. He's small. Kaka kachembereka sasa Kachembereka, do you know sasa She's 8 months.